Water is not only a basic human right, it is also the essential building block of life that allows communities to survive and flourish. The scarcity of water thereby creates a situation of helplessness and increased vulnerability as people search for this valuable commodity. Globally, thousands of children under the age of 5 die every day from diarrhea caused by contaminated water, poor sanitation, and improper hygiene. Women and girls primarily carry the burden of fetching water. They have to walk long distances, and children, especially girls, wake up early to fetch water. This affects their school performance and can lead to physical and sexual abuse along the way, as well as accidents. In Zimbabwe, in the community of Unit J, Ward 16, access to safe drinking water was limited, and this posed a real threat to daily life and the health of the community. Dambudziko remvura ranga rationesa moto. Tanga tisarare muzimba tinogarira chibhorani 1. Vanhu vanga vachimukira pakati peusiku kunga vachapondwa nematsotsi vachida kutsvaga mvura. Tachinetseka nemvura tichirara pachibhoro usiku hwese tiri ipapo. Mvura yanga isiri kumbowanika zvachose, matepi yanga isiri kubuda, kwaifamba kunonocherwa mvura kwanga kuri kure. Financially, people would be strained as they would end up purchasing water from people with household wells or boreholes out of desperation. Water dealers vanga utengesa mvura even ye-flushing chiita kuma $3 a bucket zvokuti per day vamwe big families vangatora more than $48 per day zvangachitiremera. The most challenging matter is that water was available but inaccessible as it was confined underground. With no structures for the provision of clean water, the community was in dire need of help. Over 500 households faced serious water scarcity and poor hygiene sanitation. Many people living in the affected areas would get water from shallow wells and sewage streams, making them susceptible to waterborne diseases. Taenda kumasewage uko tichinochera pamwe toshaya mvura yacho waibva watopererwa. Following a request made by the Member of Parliament for Chitungwiza to the founders and visionaries of Agape Family Care, Emmanuel and Ruth Emmanuel-Makandiwa, action was initiated promptly to ensure that the need of the community was addressed. Vakatumira vanhu vapindura tsamba dzavo vachiti dambudziko renyu tarinzwisisa, tinouya toita sei tokuchererai maboreholes. Saka vakauya vakasvikosaita panocherwa mvura last week Monday. Iye nhasi Monday zvakare vabva vatouya nevanochera maboreholes vacho, ndivo vatinavo pano. The project was implemented through the Agape Family Care WASH program. The process of borehole siting and establishment was undertaken in 2 different locations, leading to the drilling and construction of the boreholes. The construction of the 2 boreholes in 2 different sites would assist in making a positive impact to the community by reducing the time it takes women and children to fetch water. The provision of these boreholes would lead to a significant reduction in waterborne diseases, improvement in the safety of women and girls, and an increase in children's school performance. Women would also have time for more profitable activities. Saka tiri kuchererwa maboreholes mairi, mvura yabatwa. Wese vanogara muno mujei ari kufara nekubatwa kwaitwa mvura. Tinotenda chaizvo veAgape Family Care nekuuya vachizotiitira basa rakadai. Tava nemvura kutangisa nhasi 15 March 2020 tobva tangorangarira zuva irori narini nekuti mvura upenyu. We actually want to thank Agape Family Care for the corporate social responsibility. They've actually managed to drill us 2 boreholes. They've actually brought joy to our ward. Aiwa, Mwari watigonera, vamai Makandiwa watigonera. Nhamo yatanga tinaye mvura. Zvitauri chiroba.
kungoti ameno iye wedenga wanga achikutotifemesa zvanga zvakaoma. Zvino zvaaita izvi dai zvaramba zvingokomborerwa aone mazuva mazhinji ekurarama. Zveduwo nhasi tatenda mai Makandiwa, mai Ruth Makandiwa, mwaticherere mvura. Following the completion of the borehole construction, a handover ceremony was conducted on 15 May 2020. Government and municipality officials graced the handover ceremony. The guest of honor present was none other than the Minister of Health for Zimbabwe, Dr Obadiah Moyo. Regai ndisvike pandinoti regai tigamuchire vanokudzwa vari pakati pedu nechiitiko chakanaka charongwa namai vedu Dr Ruth Makandiwa through the Agape Family Care. Regai tigamuchire zvakasarudzika vasvika Honorable Minister Dr Obadiah Moyo. Togamuchirai Honorable Minister, thank you so much for coming. We would also chigamuchirawo MP wenzvimbo ino, Member of Parliament, Honorable Goodwill Chimbaira. Tivauchire maoko chigamuchirai. Thank you for coming. Toda kugamuchirawo zvakasarudzika Meya wenzvimbo yechitungwiza vari pano, His Worship Councillor Maigo. Tivauchire maoko. Muward 16 tina kansela vedu vari munomu. Toda kugamuchirai Councillor TF Magadzire. Tivauchire maoko zvakare. We also would like to have a special welcome in absentia, the founder and president of United Family International Church, Prophet Emmanuel-Makandiwa, together with Dr Ruth Makandiwa. Vanova ndo vari kuita mabasa atiri kuona kudai. Tivauchire maoko tichitenda zvakanaka izvi. This is not the first borehole sunk in this area by our father and mother, but chiitiko chakanaka patime ino inova iri kudiwa kuti munhu wese anga aine utsanana. Tiri pano kuti senharaunda yenzvimbo ino mugone kugamuchira chipo chenyu chabva kuna mama Ruth Makandiwa kuti dambudziko rekushayikwa kwemvura ripere. Takawana request ichibva kuna MP sometime last year vachikumbira kuti dambudziko remvura iri kana vane zvavanokwanisa kuita vabatsirewo. Ndo zvavanoita mama Ruth Emmanuel-Makandiwa. Moyo wavo uri pakubatsira vanhu vanenge vachitsvaga rubatsiro. Hazvisi zvinhu zvekuti zvinodzidzirwa, asi ndakatozosvika pakutenda kuti zvinhu zvokuberekwa nazvo, zvokuti vakangoona zvakadai havakwanise kusiya zvakadaro, vanototi vabatsire. Akasike kutanga ndinorangarira pavakambosvika paChitungwiza hospital apa vachipa zvakare zvavaipa nerubatsiro ruzhinji rwavakupa munzvimbo ino, ende ndinotenda kuti akasike kupedzisira nekuti zviri mavari, zviri chipo chavakapiwa naMwari chekusatonzwa zvakanaka vakangona anotambudzika chete. Ndoda kungotenda munguva diki yechipo chatapuwa vagari vemuno muunity J. Ndakaenda ndikanoona men of God. Ndisati ndambopedza kutaura nyaya yangu vakatenge vatambira nechekare. Ukaona uine munhu anokupa
precious liquid yakaita semvura akupa upenyu. Nhasi taitirwa zvakanaka nababa namai Makandiwa. Baba namai kufa mauya pano, tisvitsirei mashoko kuna profeti namai kuti mhuri yenyu inotenda. Basa rekanzuru ndere kuona kuti imba imwe neimwe misi nenguva pari kubuda mvura papombi handi. But mamiriro azvakaita izvezvi basa iri riri kutiremerei kanzuru. Saka ndoda kuti nditore mukana uno nekunyanyotenda Agape Family Care kuna Prophet Makandiwa namai Makandiwa nebasa ramatitira kuti tawana borehole panapa richaita it will definitely go a long way mukubatsiridza nekuderedza dambudziko remvura mukati menharaunda ino. It's something that we really appreciate. We really appreciate that. One time yangu buda pakare po mvura hiyo. Wow. Pastor kufa ndafara namai, ndinoda kuti munosvitsa shoko rakanaka kuna Prophet namai Makandiwa. Vatenda kuti tofanira kupedza nyota ngaipedzwe. Zvavaita izvi zvinokosha. Saka ndaona kuti iri rakanyorwa zvakanaka. Life Well, a ministry of Agape Family Care, donated to the community of Seke Unit J, inspired by the love of Ruth Emmanuel-Makandiwa. Aiwa, tafara isu. Nebasa irori. Sehurumende izvozvi tiri kutaura nezve COVID-19 handiti. Mvura inokosha. Tiri kutaura tichiti kuti tirwisane nechirwere ichi. Tatenda mai Makandiwa nechipo chamatipa. This is a gracious gift of God. Honorable Minister Dr Obadiah Moyo, Manoa Minister of Health muno Zimbabwe, ndo wauya kuzoita another official opening tiri pano.
water sources rightly named Life Well would be a sustainable source of clean water for the community at large, especially during such a time where people are face to face with the COVID-19 pandemic. Members of the community could not withhold their gratitude as they expressed their relief at the establishment of these precious sources of life, flowing with liquid gold. taisirwa zvibhorani zviviri zvapo iko zvinezvi tinozvitenda kuti vakaziva kuti mvura inokosha. Kuuya kwaita chibhohoro ichi panapa nedambudziko rariripo takanangana neutano zvikuru sei nenyaya yeCovid iriko iko zvino zvakubatsira kuti vanhu vagone kuwana mvura yokunwa neyekugeza mudzimba sezvikuru kukurudzirwa kuti ngakugezewe. Toda kutenda kuuya kwaita Minister of Health panapa, Minister veutano vaObadiah Moyo nababa namai Makandiwa wacho vakatipa chibhohoro zvinova zvaratidza kukoshesa nyaya yeutano kuvanhu veZimbabwe. Saka toda kuvatenda zvikuru nebasa hombe iroro ravaita. Tapuwa donation ne Agape Family Care inotungamirwa namai Makandiwa, and we really appreciative nekuti vasolva problem yedu yemvura. Taona Mwari pakubudikidza naMama Ruth Makandiwa. Iko zvino tiri kuona tatorerutsirwa. Pane kuti tiende kunoteka mubhaketi remvura kumasuweji kwatainoteka takucherawo padhuze tichicherawo mvura yakachena. Tinokutenda imama. Tanzwa kufara taitirwa chiitiko chisati chamboitika mukati mewa16 inoyi. Hatina kumbozviona zvaitwa nababa namai Makandiwa. Tinoti Mwari ngavaitire zvakanaka. Pane zvese pane zvawatiitira toda kuzvitenda. Tapiwa upenyu, mvura ndio upenyu. Pasina mvura hapana upenyu. Tiri kutenda, ndakutenda izvozvi kunodhaya mvura. With the establishment of these water sources, the lives of more than 500 households have been transformed. Agape Family Care will ensure that the water resources are sustained by the community members and facilitate the training of local artisans to ensure that the impact of the project is sustainable.